Mangwanani akanaka vedare, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi ndinokukwazisai brother Nash nevedare renyu, ndauya kuzoturura zibundu riri pahana pangu, zvimwe ndingarerukirwa. Ndiri mukadzi ane makore 30 years ekuberekwa. Amai vangu vakaroorwa a second wife pabarika. Pakutanga baba vainge vaine mudzimai wavo ainge aine vana 3 vasikana vega, ndokubva vazoroora amai vangu vachitsvakawo mwana mukomana. Pakabva pazvarwa inini mwanasikana, zvinova zvisina kufadza baba nekuti vainge vakatarisira mwana mukomana. Zvinonzi amai vangu after vandizvara havana kuzoita nguva yakareba ndokubva vatanga kurwara. Ndava negore amai ndipo pavakabva vazoshayika. Ndakarerwa naamai guru, mukadzi wababa wekutanga. Ndakati ndava ne8 years ndipo pandakatanga kuona kusarudzwa kwandaiitwa kubva kune masisters angu ainge agara aripo. Neudiki hwangu ihwohwo ndaiita basa rese repamba ende kamhosva kadiki diki. Ndaingoti kana ndikapara kamhosva kadiki ndairohwa zvekuti muviri waigara wakadhinda shamu. Pandakasvika 13 makore zvinhu zvakabva zvazoita wese. Ndaimuka kuseni kuita mabasa epamba. Ndapedza ndobva ndaenda kumvura ndodzoka nekasvinga kehuni, nekuti kuzoda kuenda kuhuni ndabva kumvura kunze kunenge kwatosviba. Vana vaamai guru vaimuka vakagara zvavo, hapana basa ravaimboita, vachitonditi shanda mwana wehure. Babawo vainge vasingatomboratidzi kuti vainge vachindida zvachose, zvichibvira pakuti ndakazvarwa ndiri musikana, ipo painge pachidiwa mwana mukomana. After that munhu akandizvara ndokubva azoshayika. Kunyora kwandiri kuita ndine rimwe ronda randisingazivi kana kupora kwaro kuti ringapodzwa nei. Ndakati ndatanga kuenda kumaperiods ndakaudza amai guru ndakabvarurirwa zihembe rababa. Zihembe iri ndikabva ndapiwa kuti ndige ndichizorishandisa izvozvo semapad, asi masisters angu aishandisa mapads good quality chaiyo. Relationship yangu nemasisters angu yainge isina kumbonaka. Umwe utsinye hwavaindiitira hwainge huri hwekuti uri mwana hapana zvaunokwanisa kumbotiita. Vaindiwachisa hembe dzavo, even mapendi chaiwo ndainge ndichimawachiswa. Kuchikoro ndainge ndisitombori dofo, but I was an average learner. Chaindikanganisa kudzingwa kwandaiitwa nenhau yeschool fees. Baba vaizotobhadhara vaona kuti ndini ndega ndiri kudzingwa, asi vamwe vanenge vasina. Ndaimuka na4 kuita mabasa angu ose epamba, na6 ndotanga kutogeza kuenda kuchikoro, asi vana vaamai guru vaingomuka nekugeza vobva vadya vobva vazoenda kuchikoro. Baba vaitoona zvese zvaiitika kwandiri, asi vaisambosimudza musoro. Dzimwe nguva ndaigona kudzoka pamba pachiita kunge pasina kubikwa, ndobva ndanzi enda kuhuni. Apa nzara yemunhu anenge aswera asina kudya munongoiziva imi. Semunhu aisatakura lunchbox ndichidzoka kubva kuhuni, ndaitoona mandiro airatidza kuti ana sisi vanenge vadya inini ndisipo, ndokubva ndanzi ndige ndichisuka. Ndaitozoti ndaenda kuhuni ndoponera kumagwavha, nzimbe, mango zvichienderana nekuti kune isizeni yacho. Ndairara pasi pasina kana matres, vamwe vangu vachirara pabed, zvinova zvainge zvichindidya mwoyo. But wekuudza kana kuti wekuchemera ndipo painge pasitomborina kana zvachose. Hama dzaamai vangu ivo vanoti vakandinyimwa nababa pavakamboda kuuya kuzonditora. Masisters angu akazotizira same year ese, chero havo vainge vasina kuenzana pamakore. Ndakazoti ndava form 2 ndakadanana nemukomana ainge auya kubva kuJoni, akazoti ava kudzokera akandibvunza kuti ndaida kuti andiitirei. Ndikati nditore uende neni. Ndakamuudza situation yainge iripo. Chokwadi haana kuda kumboramba because ainge achindida. Chimwe chinhu chakandipusha ndechekuti kuchikoro kwacho ndaiita almost term yose ndichidzingwa, hapana kana zvandaimbodzidza.
ndakamuka na4 ndikaisa hembe muplastic kuita kunge ndikuenda kuhuni, ndikatiza chinyararire kuenda kubus stop ndikanosangana nemukomana wangu. Mukomana acho takafamba very rough kuya kuno kuSouth Africa. Zvinhu zvainge zvakatiomera because tainge tisitomborina kana mapasipoti zvachose, but ndinoda kutenda Mwari nekuda kwekuti takazosvika zvakanaka. Takagara mukomana acho kwemakore anokwana iwo kuita 3 pasina kana kumboenda kumusha, asi ndainge ndatumidzira shoko rekuti ndiri right kwandiri, ndikaita sekunge ndainge ndatokanganisa. Ndakazoenda kumusha nemurume wangu akanondiroora. Baba vakatonyora zilist riya rekuda kusvotesa kuti zvisambobudirira, asi Mwari akapindira zvake. Brother yemurume wangu akatibatsira neimwe mari, basa rikafamba, tikadzokera hedu kuJoni. Pandakazoenda kuchechi ndikaudzwa kuti mai guru vane zvavanoziva pakushayika kwakaita amai vangu. Zvino muprofita uyu iye ari kuti anoda kuti tinge tichiita go back to sender, but akati go back to sender iyo yaachaita inenge yakasimba uye zvekare unenge uri moto zvekuti bvumo racho rinoenda ronobaya direct amai guru nekutofa same time. Manje ndiri kutya zvose. Ndakaudzwa mukomana acho kuti amai pavakatanga kugara pamusha hanzi vakabva vazonokorwa tsoka, saka ivhu riya rakanokorwa rakabva razoendwa naro muninga umo makazonoitwa mhiko dzekuti amai vangu vange vachizofa. Saka bvumo racho iroro rakashandiswa pamhiko idzodzo hanzi rakabva rangosiyiwa ikoko kuninga kwacho. Ende madzibaba ava vakatibatsira vari kuti iro bvumo racho ndo ravachataura naro kuti ringe richisimuka richibuda muninga imomo, ringe richizonobaya amai guru. Zvino ini ndinotya mukoma kuti ndike ndichizofamba ndichiziva kuti ndakatouraya umwe munhu kunze uko. Ndinonzwa ndichitya. Naive dare zvinoitawo here kuti ndinge ndichiurayisa amai guru vangunego back to sender? Uye zvekare baba mukoma vanogara vachingodhimanda mari kubva kumurume wangu directly kumukwasha mukoma, vanotokumbira mari like December uno taifanira kuti tinge tichienda kumusha asi hatina kuzobudirira nekuti madzibaba vaya vakatoti uyu kana akaenda kumusha kwavo haasi kuzodzoka. Iwe uchadzoka watova tsvimborume, uyu uchamusiya atova muguva. Zvino mukomana murume akabva ati hapana kana patingamboenda ikoko. Apa madzibaba futi vakati ndikufanira kuti ndinge ndichizovakirawo guva raamai vangu. Ndakaudza baba, but baba vakabva varamba, but ndinozviziva hangu kuti baba vakangoramba zvavo nekuda kwekuti vanotongwa naamai, havana kana sei zvachose. Zvose izvo zvavanenge vaudzwa naamai guru ndo zvavanozongoita. Mukomana please ndibetsereiwo nemazano. Munhu hangu anokwanisa kundibatsira atoripo, atori willing uye zvekare ari ready. Ende banguru vakatoti ivo kana kuri kunzi isusu tinenge tisina mari, vanokwanisa kuti kweretesa mari yacho iyo iri kudiwa nemunhu uyu, then kana atigadzirisira zvinhu zvedu tozovabhadhara in time. All that they need is a go ahead, because kuti go back to sender iyi inge ichizotumidzirwa hanzi ndini ndinofanira kuti ndige ndichizopa go ahead yacho. Hanzi tichanopinda musango, kana tapinda musango tichasiya tabayirira bvumo, but bvumo iri rinenge risina kukura pane umwe muti, then tobva tachizotanga kufamba zvedu takangotarisana nawo muti wacho iwoyo, apo patinenge tasiya takabayirira bvumo iroro mukoma. In which ndinonzwa ndichitya ini. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndizivisei, because ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Ndichange ndichizotevererawo zvangu ndakanyarara ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi pari kungodiwa go ahead so that go back to sender inge ichizotumidzirwa. Akomana vanhu vane hutsinye kunzoko, you can just imagine. Hanzi munhu akangoti asvika pamusha ndokubva atonokorwa tsoka paya, then ivhu racho rikabva razonosiwa muninga apa nebvumo zvekare. Hey pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Voita here go back to sender kana kuti kwete? Rekedzai tibva taenda
panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadizve nyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 47 years ekuberekwa. Mukomanachi ndakarambana nemudzimai wangu mainge muri mugore ra2020. Tainge tagara tiine machallenges edu atainge tichisangana nawo mumarriage medu, ndokubva tachizoti it is fine, umwe noumwe ngaachienda kwake, aziva kwake aziva kwake. After that ndipo pandakabva ndachizombogara until mugore ra2022 apo pandakazosanganawo nemukadzi wandakawirirana naye, takasanganawo munomu muSouth Africa, ndokubva tachizotanga kugara tose. Aiwa, ane rudo, iniwo ndinomuda, but nyaya iripo mukoma ndeyekuti iyewo akamentisiwa apo paainge achiri ne15 years. Saka akabva azoti mwana wake anofanira kuti ange achiuya kuno. Saka mwana wacho atokura mukoma, atova zvekuma 17 years. Saka mwana uyu ava nemiedzo yaari kupota achindiitira. Nawo dambudziko riripo, mwana uyu akabva mukundiudza kuti kana mukangoita mistake yekuti munoudza mama, sezvo maramba kuita zvandinoda kuti tinge tichiita zvemafaro, ndikuda kuzovaudza mama kuti makandibata ende munofira mujeri. Mukomanachi, enda ino kuti kana ari iye akaenda akanoudza mudzimai wangu kuti ndozvandakamuita, even though dziri nhema, ndinokwanisa kutonyura mukoma, ndoitawo sei? Ndanzwa nekungoramba ndichingomupa mari. Apa akabva atoramba, aifanira kuti anga achidzokera kuvanen'ina vake kumusha uko, but akaramba akabva ati ndoda kuti mama vange vachinditsvakira basa, but kana tiri tega anototi handikamboende kumusha, ndichatoramba ndichitoshanda iwewe, handiti wakaramba kuti tinge tichitamba tose, manje ndava kushanda iwe. Zvakaitika nerimwe zuva mukoma, ndakati iri nguva yelunch, because pandinoshanda hapasimbori kure nekubasa, but mudzimai wangu kwaanoshanda ndiko kure. Ndokubva ndati regai ndinge ndichidzokera kumba, because musi wacho kwainge kuchipisa. Saka ndinongogara ndakangoisa hangu mvura mufiriji, ndikati ndava kunotora mvura mufiriji. Ndakasvika pamba ndikabva ndati mwanako uripiko nhai dhota? Haana kana kumbopindura. Ndakazoti ndichinopinda muspare bedroom, munhu kwava kutovhunduka paya, but ndakaona kuti kwainge kuri kuvhunduka kwefake, yainge itori set up zvayo mukomanashi. Munhu ainge achitomborina kana kutombosimira zvake. Akabva ati mandionerera. Mushure mekunge ati mandionerera baba, mukoma ndopa akabva azosimuka achimhanya achiuya pandainge ndakamira. Kwava kutamba neni zvisiri izvo, achida kunanavira sikarudzi yangu. Ndakabva ndamutuka ndikamuti ndinokurova iwe. Akabva angoramba achingoita majokisi neni. Saka zvinhu izvi zvakaitika 2 times. Mumwe musi wacho mukoma akatozviita, amai vake vainge varimo. Saka vakangosimuka ndokubva vatongoenda zvavo mutoilet. Munhu kwava kutongosimukawo, kwava kutosimudzira sketi yake, kwava kutoseka. Apa ainge asina kana chipfeko chemukati chaainge ainacho. Saka ndozvaari kuti inini ndini ndakakonzeresa kuti ange achiita zvose izvozvo, in which mukoma I do not have any intentions to do something like that. Naive dare ndipewo maadvices, ndoitawo sei? Mwana uyu ari kuramba kudzokera kumusha. Apa ndava kutoona kutoti upenyu hwangu hwatova panjodzi. Ndinokwanisa kuzotoenda kujeri even though ndisina zvandinenge ndambomuita mwana iyeyuyu. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, because I really need advice urgently. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Hanzi ndozvifambisa sei, because ari kundithreatena apa. Iniwo ndikupota ndichimupa mari yekuti anyarare asataura. Zvamuri kuita zviri risk, because apa patova neproblem yekuti muri kumupa mari, because kana pasina zvakamboitika vanhu vanongoti saka muri kumupirei mari, maimupirei mari. Ameno kuti tovabatsirawo sei mukoma vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda
panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyomukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So ininiwo ndakasiyirwawo nhaka nabamunini vangu in which ndainge ndisingatombodi, ko ndaisatoziva kuti makore ose awo andainge ndagara mujoni ivo bamunini ndo vainge vachizvikonzeresa because vainge vakasarudza kuti ndinge ndichizoromba sezvavainge vakaita. But mukunoromba kwangu mukoma ndakazongoendawo kun'anga kwacho as part of the ceremony navo amainini uye zvekare nemwana wavo mukomana mukuru. Saka ndine bhachi iro randakapiwa apo pakashayika pamunini, even though vanhu pavakazogoverana hembe ndainge ndisipo. Saka mainini vakabva vazoti bhachi iroro vaikwanisa kurichengeta. So mushure mekunge bamunini vavigwa, zvinhu zvangu zvakabva zvachizotanga kuendeka sezvo vainge vari ivo vainge vakandisungira chiraramo changu. But ndine hope dzandakatanga kurota. Ndakavarota bamunini vakauya kwandiri, vaiva nebhasiketi ravainge vainaro, vakabva vati handitevere mhani boy. Ndo zvavaiwanzokuita, vaiti mukunotaura neni vanenge vachingoti boy. Saka ndakabva ndavatevera, vakabva vazoenda neni pasi peumwe muti wandisina kukwanisa kunzwisisa kuti wainge uri muti type ipi. Ndipo apo pavakabva vazondipa bhasiketi vakabva vatanga kutaura vachiita sekunge vainge vachitaura nemuti. Ndakati ndichingonogamuchira bhasiketi riya, naivowo vakabva vanyangarika. Ndokutoromba kwandakaita. Mukomanashi ndakaita mari, ndikabva ndati zviri nani kuti ndike ndichimbodzokera kuZimu. Ndikabva ndazodzokera kuZimbabwe. Ndakati ndaenda kunobata amainini maoko, ndipo pavakabva vazondipa jaketi vakabva vati ndoda kuti unge uchigara pano kwemazuva mashoma. Ndakagara mukomanashi kwemazuva mashoma kuzonosvika vachizondiudza kuti jaketi iro racho randainge ndakasiyirwa renhaka nabamunini rinopota richidonhedza mari. Mazuva ekutanga handina kuda kuzvibhilivha, asi umwe musi vakangoditi rizunze nguva yakwana. Kunorizunza kudai rigoti rotanga kuisa ma100 US ega ega. So mukomanashi ndo maitirewo awo andakaitawo mari uye zvekare nekuzoendeswa kun'anga tichinozadzikisa just for a ceremony, nothing special. Kana mukaposta nyaya yangu, please tell me vanojaja zvenyu because you do not know the road that I am walking on. Hanzi kana ukapiwa chenhaka haurambi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma zvovedwe. Hanzi kana ukapiwa chaunenge wapiwa chiri chenhaka haurambi, unofanira kuti unge uchichigamuchira. Yeah, let us try to speak with him in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.